views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Uritsotsi mukoma, gamba kweyehaye, uritsotsi ndozviziva, gamba kweyehaye, uritsotsi mukoma, gamba kweyehaye, uritsotsi takubata iwe, gamba kweyehaye. Hanzi hakuna chinoitika pasi pezuva chisingazobude. Ende patinenge tichitaura papai, nonzi makavenga gambakwe, hapana imimi hamugone kutaura chirungu, hapana imimi makazoti mukazoti, but nhasi tamubata. 127,000 rands yakabiwa naGambakwe, mari yanyoka yemabhunu. Yaifanira kuenda kumaloya, yaifanira kufidha mukadzi wanyoka yemabhunu nemhuri yake, but Gambakwe akagarira mari. Ndakambokuudzai kuti we are taking necessary steps. Tiri kuita ma-investigations. Right now tine vanhu vari kutaura kuti takabvisa mari. Havasi kungotaura nemuromo chete. Vari kusenda ma-screenshots. Vari kusenda evidence. So far mari yacho yaita 127,000 rands. Iwe, itsotsi. Itsotsi, imbavha. Imbavha munhu anonzi Gambakwe. Ndosaka tamuimbira kasongo kuti uritsotsi mukoma, Gambakwe yehaye, uritsotsi tozviziva, Gambakwe yehaye. Abatwa same time. Ende paakangoziva kuti DJ Holly vataura nemaloya, vaziva kuti amufana aya anondidyisa chifumuro same time. Akanobaleka mbaatiza. Ndonyaya ndokufamba nayo zvamanje manje. Yandaya kuti ndikuratidzei, ndikuudzei kuti vanhu venyu vamunenge muchitemba kuti ndiyo chibaba, chakaipa, chino impavha. Same skill iri kuitwa kuZanu-PF, vanhu kungoba mari vachitora advantage yevanhu. Ndo same skill yaakangoita futi ipapapa. But tamubata. Ende tinomufumura, tomudyisa chifumuro pajekerere. Mawani aya. Ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndisati ndaenderera kumberi. Zita ndinonzi DJ Holly. Kune vanoda kuzoshambadzirwa bhizimusi ravo, ndibatei panhamba dziri pascreen idzo. Kune vanoda kuti tizofambira nyaya dzakaita sedzinodzi dzinenge dzakavanzika, ndibatei futi pascreen apo. Kune vachazoda kusenda mavoice notes vachitaurawo nyaya dzavo, ndibatei futi pasame number ipapo. Toita sei? Toita mudhiginyira wacho anditika. Gwenzi rePhytomed. Gwenzi riri kunetsa patonhasi zvamanje manje. Gwenzi riri kupedza basa. Gwenzi riri kuwanikwa pese pese. Ndiro riri gwenzi rePhytomed. Kana uri muSouth Africa, bata nhamba dzakanzi South Africa. Kana uri kuZimbabwe, bata nhamba dzakanzi Zimbabwedzo. Unotaura nemusikana anonzi Nyari. KuSouth Africa unotaura nemusikana anonzi Koni. Wokuitira chi? Mudhiginyira wacho anditika. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvinhu zvako zvoenda kumberi. Right. Ndakambouya panapa ndikataura kuti guys, zviri kuitwa nemukomana uyu, maitiro aari kuita uyu, ane ma-question marks. Sei agumbuka kuti DJ Holly ataurirei nemaloya? Sei ari kupanikei, ari kuvhundukei, kutosvika pakuramwa nyaya. Imagine uri kuhondo nemunhu akaita saGambakwe, anosvika pakuramwa hondo otiza. Ndopaunomboona kuti from the word go angasimbori pamisheni yekuita sei? Yekuti nyoka yemabhunu abude. From the word go angatori pamisheni yekugadzira zvake content. Number 1. Number 2, angatori pamisheni yefundraising
achitoba zvake mari. Right now tamubata Gambakwe, mareceipts, maproof aripo ezvinoizvi, and we are seeking advice kuti toita sei naye, what's the next step must we take, toita sei naye. Ndo advice atakutsvaga ezvinoizvi, because umbowo hwese taanawo 127,000 gone naGambakwe. Ndo zvaakavhunduka, ndo zvaakatiza, kuti achazobvunzwa kunzi ko aidzi mari idzi dziri kufamba sei, dzakafamba sei. But aiuya on public platform otanga kutaura kunzi I have been using my own funds, I've been paying my lawyers using my own money. Ende iwewe nekudzungaira kwawakaita waiombera maoko. And I remember some other time ndakatombotukwa kanzi iwewe holi iwewe uri ngoshura Gambakwe, what have you done for nyoka yemabhunu chino chino. Ndikati inini zvandiri kutoita izvozvi kazvo, I'm playing a big role. Whether ndabvisa $2, whether ndabvisa 0 cents, I'm playing a big role because I have managed to expose mbavha yaibira mari munhu ari mujeri, munhu ari kutambudzika. Enezve mhuri yake ine 2 months ichitadza kubhadhara rent. Iro Gambakwe rakatora 127,000 rands. Chii chakadaro ichocho? Ndo vanhu venyu vamunoda, ndo vanhu venyu vamunosapota, simply because makadyiswa. Tinofanira tokudyisai futi chifumuro vanhu vanotera vanhu vakaita sana Gambakwe, vanhu vanotera vanhu vakaita sevanhu ivava, nemamwe mahures ano-PF anenge achingotaura zvisina basa pamazvimachanel zvavo. Tiri kukuzivai, ende takakutaudzirai kuti tichakudyisai chifumuro, ende chifumuro muchatochidya, ende chokwadi chichasangana nevanhu. And it was a matter of time ndakakuudzai kuti tichamubata mukomana. Right now zvese bhu pachena. Imbavha mukomana uyu, itsotsi. Akasvika pakundibloka, akabloka General Stole, akabloka mukoma Godwin, haachataure netimu rese riri kufambira nyaya yenyoka yemabhunu. Why? Ari kutya kubvunzwa kunzi ko iwe tine marisitsi panapa ari kutaura kuti wakapiwa 10,000 naningi, ukapiwa yakati naningi, ukapiwa 2,000 naningi. Zviri kupi? Mari yakafamba sei? Aingoswera ari mundege achienda kuCape Town, achienda kuJoburg, achidzoka kuCape Town, achigara muhotera. Otaura futi tanzi I have been paying from my own pocket. Your own pocket? Tell us kuti 127,000 iri kupi comrade? Takudyisai kachifumburo. Mazviona vese vaibvunza kuti Gambakwe ari kuvhundukei, wai Gambakwe ari kuita hasha, akaitirei hasha, akatizirei kesi, simply because aiziva kuti mupanhau yayo anondipinza pama1. Ndinogara ndichitomhanya naye, nditori nerunning stomach, ndine mudumbu. Nyange wakatiza nyaya yacho, nyange wakairamwa nyaya yacho, nyange wakaudza vanhu zvawakavaudza uchivanyepera, panapa panotaurwa chokwadi. Chifumuro kuvanhu, vanhu ngavasangane nechokwadi. Uchatona rimwe richiuya mucomment section richitaura zvisina kana musoro, richitaura zvisina kana kukwana. Ibva panapa. Ndakakuudzai kuti handinyengerere vanhu panapa. Munhu nemunhu ngaangoenda kwaanoda udzwa nyaya dzechokwadi. Panapa ndikukuudzai, enda ndinawo umbowo hwacho, and we are going to take necessary steps. Gambakwe akaba 127,000 rands mari yanyoka yemabhunu. Right now mukadzi wanyoka yemabhunu ari kushaya 5,000 yekubhadhara rent ye2 months. Gambakwe rakagarira mari. Amufumura. Muchaita sei? Eka, makapusa kamunomutera, munomudira kupusa, munomudira kuda kubirwa mari. Ndazvitaura. Ndamudyisa chifumuro. Uchauya panapa wondituka, but chokwadi wakuita sei? Wakuchiziva kuti akaba itsotsi mukuma. Gambakwe itsotsi ritozviziva. Gambakwe enda vanhu vako Gambakwe vanotumira kucomment section yangu, even kuX, ana Asangara,
ana Victor, anani vanhu vanenge vachitumira ivavo. Ndichatumira hangu maloto ozongopedza nemi. Pakaipa. But on a serious note guys, ndonyanga chifamba nayo zvamanje manje zvinhu zvinorwadza. Mukadzi wanyoka yemabhuno ari kushaya mari yekubhadhara rent, yekutengera vana chikafu. Umwe munhu akapoketa 127,000 rands. Amen. Mune munhu achangonomira nezvake kudenga achanotungwa naMwari wake. But isusu pati yedu tinenge tatomboplaya. Ngatimire kukudyisa chifumuro, ende ticharamba tichivadyisa chifumuro vanhu ivavavo. Manje ndiri kudzoka naSaruwaka. Ndine chifumuro chake chandoda kumudyisa futi. Akasvika pakubvunzwa nemaadmin, Saruwaka, takakupa mari iyi iri kufamba sei? Jiki abaleka atiza. How far kusvikira maadmin akatozonda uyu ngatimudzingeyo. Akadzingwa izvinezvi Saruwaka akatanga chigurupu chake paside nenyaya yemari. Ndiri kuuya nenyaya yake Saruwaka ndimudyise chifumuro, ende hatisi kuzomira. Vanhu ngavafumuke. Hatisi kuzodzokera kumashure. Vanhu ngavafumuke. Ende vanhu ngavasangane nechokwadi. Saka zviri kwauri, kana uchida chokwadi, dzvanya subscribe button. Kana usiri kuda chokwadi, unsubscribe and go same time. Tine vanhu vatakatanga navo from day one, vanotiri kuudza kuti Holly, ndakatanga kukufollowa iwewe une 500 subscribers. Nanhasi ndichiri kukuona, vamwe vakatanga jeni yacho tiri kuma 17,000, vamwe kuma 20, vamwe kuma 50. But vachingori panapa, vanoziva kuti chokwadi chinosangana nevanhu, chokwadi chinofanirwa kusangana nevanhu, uyezve vanofanirwa kudyiswa chifumuro vanhu vanenge vachiita zvinhu zvisina maturo. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinoteera.